konje ipasa we. Kwenda kungotinwa Sanda rikako baba panyuma wangu. Yo. Chata aenda kumapata akawandisa tinofara naye apa nditori busy kuona mapictures ake zvangu asi zvakangoomasi zvakaipa kweye mumaoko haana kuzombobvira ambofona ina ndichati handisina kana mweya naye inoziva mweneika udzesawika varume vanorwadzisa vasavo saka wadi yako ndatombogona kuti waizondori ndatoti nditokuuya ndizokubvisa stress ndatobuda mba ndikati ndandibogara pane mhepo chaikoziva macho muri kupisa kama une stress saka nezuva rimapisiro ari kuita pakaipa saka sedhirikako ndingangobhosha asiriko masisi masisi ndasirachifamba wandigire papa maoko svikai ko muze makadiko ndandotoretiye ko tupambe ndorore gare nyakuito tiripo hedu mai murise indiri boy namene murise hai ndiri right kochiko chamuru ngobvisa uka ya datu zizo kuriseiko mukatu mukati muri right vamatizivi vamatikanganwa aiwa tachiuya tatiriko kuna iwe samu ausikuona inekato rimirana muganuka ko inakwira zvakawanda kani waita account number ine nosoko kuti kutorongo yakareba ndiri panapa ninayostola phone account number that's mwana inyaya yeaccount nyararako mari yako inanga handisikuida handitodinema ndido pamwana nyange mwana uchagusisina kuda upa mwana urewewo uchiti mwana akuna iwewe ndakakufonera iwewe kangani usingapike foni yangu iwewe ndikaona kuti iwe zvekutaura newe tanetsana rega ndifonera tete vako ukaita sei sisi vako ivo vakandi vakaramba kutaura nemi sisi vako vakakati avanovaera vaonge ndiripo ndichida kukuudza kuti mwana ari kurwara hauna kubatsika after all wanongobhaurwa akandibloka pamutorevese munongoti ngaita zvekutamba takagarei panapa ada mushomo nachitamba kutotorevesa basaviri kutorevesa ega handi ndo zvamunotiita arume chinyarara sorisha pamba uende cheki chinyarara shamwari chinyarara chinyarara anopenga siyana naye inzwa nzikasawi kune patiri kwaningirikinika uko kwawo bhazinasi chimumira kuchema. Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe. Subscribe.